kana tiri kusaita pa apiary atifane kunge tichisaita pa apiary tichinoisa padhuze nepanoitika ma activities anoita rusha within a 3 km radius ndopanofana kunge paine chikafu chedu nemvura mvura ii kana tichikafu ichi chakatowa imomo ma apiary macho zvakatonyanyisa kunakisa izvo zviya nekuda kwekuti nyuchi dzedu adzichashandisa energy yakawanda yekuti dzinotsvaga chikafu ichocho kuratidza kuti production yedu munomu ichakasikira uye tinenge tichiwana gohombe rakakura tatisu dzinofanange tine ma strong colonies dzinofanange dzakawanda dziri mumu saka kana dzienda kure dzichistrena maningi sereke lifespan yadzo inenge iri short handiti saka kuratidza kuti tinogara tine ma smaller colonies anenge asina mbokura nekuda kwekuti nyuchi dzedu dzinozvistrena zvakanyanya saka tinowana dzinofa uye munguva diki diki nemhaka kuti takadzidza kuti hadzidi ruzha rwuye hadzitombodi nyuchi dzedu kana tichida kuita any operation pamukoko apa hatifaniri kudarika 5 minutes not more than 5 minutes takavhura mukoko whether tiri kukropa here kana kuti pane inspection yatiri kuita hatifaniri kudarikidza 5 minutes takavhura mukoko wedu nemhaka kuti the moment yatinoita izvozvo tenda kutokonzeresa takutosangana nematambudziko ya saka kuinspector kwakanaka bhosi kunotibatsira kuti tibvise zvisingadiwe zvinofanira kunge zviri mumwa tikangosiya mukoko tichitongoti uri right tinoti munenge muine zvinhu zvinenge zvirimo zvisingadiwe zvakafanana naizvo zvandomuona ndimwe mutori nemago hongu mago nenyuchi zvinogona zvinofambirana asi hazvifanira kugara mumba imwe chete wozogara mba mumwe chete pane chimwe chinozogona kuvhiringidzawo chimwe saka semenzaniso chaizvo zvanomona tatoona kuti menge muine mago panobva tatobvisa mago yacho izvo chatoda kutovhura futi tumbunyatsoona kuti mune chii pamba tatofunga kuti makanaka but mune mabeetles because ndo mamwe acho anogona kupinda imomo mabeetles aya saka chikafu chatinetinacho kana chidhira nechikafu panoda smartness hatizongoita zvinhu zvouchapa otherwise vanhu havazokwanisa kuzodya chikafu chedu ichocho chinova uchi saka tinofanira kunge tiri smart hakudi kuoneka tsvinako kune kwakatochena sezvatinenge zvakunofanira kugara kuri